Right, mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare paChibanda Media. Aiwa tadzoka samazuva ese, tadzoka kuEpworth handitika kunonzi kudombo raMwari. Tiri muchirongwa chedu chatinodaidza icho kuti Bish Reality Show. Pachirongwa chinechi vana vadiki vari pasi pemakore 18 havatenderwi kuona this video. Vanyarikani endai munoona this video muri kunzvimbo dzakasiyana handitika. So tine muenzi wedu panapa, hanzvadzi makadii? Tipedi makadiwo. Aiwa tinofara. Ruzhinji rungade kuziva kuti munonzani? Zita rangu ndonzi Lydia Nyamuriya kana kuti Chikanda. Right, mungakonfirm here kuti munoita basa rekutengesa muviri kana kuti sex worker? Ndo basa randiri kutoita izvozvo. Ndinotengesa bonde. Maane nguva yakareba sei? Ndane 20 years manje ndichitengesa bonde. 20? Nguva mafamba. Chii chakaita kuti muzosvike pakutanga kutengesa muviri? Zvakaitika unerera ndo wakandituma kuti ndiite basa irori. Ndakarasikirwa naamai nababa ndiri mwana mudoko. Saka nenhau yemusikanzwai ndaimbotiza kumba. Saka vakazosara vacho vakatadza kuti vandihendle. Ndobva ndangoona kuti hangu zviri nani ndinotengesa hangu mwiri pane kuti ndirambe ndichigarisana nehama dzisiri kundida. Alright. Saka munenge muchiita mari bonde racho zvinofamba sei? Bonde rangu iri kana ane $1 chero ndoenda naye, kana ane $2 short time, kana ane $5 kunorara, kana $10 kunorara ndinoenda naye. Nekuti ndinoenda kutsvaga kurarama. Alright. Ma-challenges amunosangana nawo pamunoita izvezvi ndeapi acho? Basa redu ratinoita iri rine risk. Hauzivi kuti uri kukechana naye mumwe make munei. Sena hangu inini ndakatomborohwa, ndakaroveswa nemahuri. Vanhu mahuri akaenda kumakaha akanowana mbimbo ikoko yainzi ndo majainzi acho ikoko. Ndokubva vatotenga munhu wao ndobva vauya naye kuno kwaHarare. Vatenga munhu wao ndobva vandirovesa, ndobva ndakabvunzwa kunzi short time imari, ndikati short time $3. Saka musi wacho kwakuine madhenza. Kuti ndichitarisa kuti munhu wacho arida kuzoenda neni, achada kuenda neni nguvaye, akashingirira munhu uye akasvika kuseni akandimirira. Andimirira kudaro ndakazopesera ndangosacrifice kuti regedza ndiende. Saka pakuenda naye munhu kunoita madhiri, takatosvika mumba akatondipa $3 yangu yanga iri $5. Akandipa $3 ndikamututsira $2. Ndobva taita tapedza, tichingopedza ndobva atotanga kundipandukira. Zvikanzi uri wandibira mari yangu. Ndikati munogoti ndakubirai mari yenyu sei muchitochema muchiti hamuna mari yakakwana. Ndakarohwa ndikanogara muintensive care kuparire Nyatwa. Asi ndinozongopa hangu kutenda kune hanzvadzi yangu, mwana wababa vangu, ndiye akazondibhadharirawo mari dzemabills kuti ndiwanikwe ndichibuda pai muchipatara. Zvanga zvakaoma, ndandisingazvikwanisi ndiri ndega. Ndakatoenda muintensive care, zvinhu zvakandiomera. Ndikaonekwa mwiri wangu nenyika yese nekuti ndandisina kana kupfeka. Ndakazobatsirwawo nevamwe mai avainzi mai Teri kana kuti mai Lydia. Ndo vakandipa tauro rekuti ndimonere panguva yacho. Asi ndakatoonekwa mwiri wangu nemunhu wese. Saka ndakatongoona kuti mwiri wangu hauna kana chawakakosha kutadza kurara nevarume. Aikutorai mavhidhiyo kana kuti mwiri wenyu wakaonekwa sei? Mwiri wangu wakatongoonekwa ndisina kupfeka nekuti inini pandakarohwa ndakafenda, ndakakolapsa. Ndakolapsa inini ndakaita mazuva ndiri muchipatara ndisingazive kwandiri, ndandiri muintensive care. Ndakatozoita zvekutovhunduka. Apedza kundirova akandishandisa kundiita mukadzi. Ndikanowanikwa ndiine maspams mukati medumbu rangu. Ndo zvakazomupa kuti atongwe nedare. Akatongwa mutongo wakaita sei? Munhu yakapiwa mutongo we gore ne2 months. Apiwa gore ne2 months. Inangu handauzvifarira matongerwo azvakaitwa. Asi kuti handinawo zvandaikwanisa kuita nekuti zvinhu zvinenge zviine mutemo mukati. Ndakangobatikana nemabatirwo andakaitwa nepolisi kukoti.
ndakatadza kutongerwa nyaya yangu zvakanaka nemakuvariro andakaita nemaexpenses andakabuditsa zvakavanika kundigozhera. Inga zvakaoma. Right, tombouya pane zvirwere zvepabonde zvinenge zviriko izvi. Muchinge masangana nezvirwere zvepabonde izvizvi, ndeapi matanho amunotora? Ndikatanga kunzwa kuswinyiwa kuzasi kana kubuditsa mafluids andisinganzwisisi, ndinoenda kunorapwa kunonzi New Start Center. Ndokwandinonorapirwa ikoko, ndosvika ndichitaura kuti ndiri kurwara. Vakanditarisa vanondibvisa bhurugwa vondivheneka, vakaona kuti STI ndakutobayiwa mainjection. Ndikaonekwa kuti handina STI ndogona kungopiwa mapiritsi ekungoti ndingokwanisawo kungopora. Mune muripo wamunenge muchibhadhara here ikoko? Kwete, handina muripo wandinobhadhara. Alright. Tombouya panyaya dzemubedroom apa. Kune vamwe varume vanokasikisa, vanoti ungosvika munobva atopedza kana kuti asati atotanga. Munoita sei kuna vanhu vakadaro ivavo? Ndinenge ndatoti chance given because mari inenge yapinda muhomwe. Unless kana ndatonzwawo kumufarira, ndopandoti dzokorodzai dzokororo ine simba. Asi kana ndiri pakumhanya hangu handizvitarise, nokuti ndechida kutongoisa mari muhomwe nekutofamba. Ko vai vanozorova madamba refu pamwe vanenge vashandisa angave mapiritsi oro chichi, munoita sei manje? Zvazvinoita type dzevanhu ivavo manje inini ndinovangwarira manje. Kwatinoenda kuchipatara kunonzi New Start Center, tinopiwa anonzi malubhu. Tapiwa anonzi malubhu ndeyekuti unozora kuti kuzasi kwako kutoti. Hauzore yakawanda, unongozora tushoma usati warara nemurume. Inofanira kudaira hiti yenyama yako. Paunosangana netype yekuti munhu anda kuzvita muginda gori yauyo wekuti ina handidzike, ndeenda katomupedzera kudhara, ndeenda katomurova nekuseri, ende achingopinda hanonoke kuproduce. Alright. Touya vanhu varume toziva kuti vane nhengo dzakasiyana siyana. Pane dzirefu, dziri dzitete, dzikobvu, dzipfupi. Imi munowanzofarira nhengo dzakaita sei? Ini ndinowanzofarira hangu nhengo yakaita kunge banana so yakabhenda kudai, ndo yandinofarira. Sei muchifarira yakabhenda? Ndinonyatsonzwa zvichindiitira. Ko dzirefu dzakashatei? Dzimwe dzacho hadzinake, munhu anogona kukura mboro, asi mboro yacho asingagoni kuishandisa. Saka ndotoona kuti zvine zvakadhakwa. Zvino ave vane dzakaita kunge mabhanana ava, aiyo anonyatsokukupa sevhisi yako mushe mushe. Ko zvipfupi zvidhafu? Zvipfupi zvidhafu zvinoita, asi kuti munhu wacho vanhu vazhinji vanokasira kuproduce. But imimi alright, munenge muchimboda kuti munhu kana iri short time normal anofanira kutora nguva yakareba sei yamunofungidzira imi? 5 minutes anofanira kunge achinge apedza. Akatozosvikawo pa 10 kana kuti 15 minutes anenge atorova damba refu because short time. Kana tichiti short time kura kuti kungonyenga ka 1. Kana iri night, ndinoziva kuti munhu wandinaye uyu ndinomutanga sei, ndichamubata sei kuti andipedzere. Nokuti kana itori night yatova kutondibvisa zemo rese randee ndinaro. Saka ndogona kutomutanga ndini, kutoti baba imasi mango yakuzorara. Alright. Imimi pazuva kana zvisina kunyanya kudzikira hazvo uye zvisina kunyanya kukwira hazvo, munowanzoita bonde kana kukechwa navanhu vangani? Kana zvakanyatsodzora, inini hangu semadzwira andinozviita inini nyama yangu, ndikarara nevarume 2 kana 3 zvakwana, because handidi kupfurikidza mwero. Because unogona kuzopfurikidza mwero wosangana nemumwe anozokubvarurira kondomu, wakupiwa zvirwere. Ende uye kana ndakadhakwa handitotore munhu kuenda naye kunorara, ndinotosiya.
Alright, amavhu matontifungisa zvimwe. Right. Paripo vanoda vasina condom. Munoita mari. Munhu ane atoti ndiri kuda yakadaro. Iyi inenge itori riski. Ndinogona kutoibvuma nekuti semamiriro atakaita muupenyu hwedu hwatiri kurarama izvozvi maZimbabweans. Nebasa redu reusex worker tinotarisirwa pasi, tinodzikisirwa. Saka munhu akanga auya achida nyoro, ndinotomupa nyoro yacho. Ndapedza kumupa nyoro yacho mangwana kuseni ndomuka ndakananga kuchipatara. Ndonobayiwa mainjection. Nyoro inenge iri mari iyo. Nyoro iyi ndogona kuitika kana kuti 20 kana kuti 25 kana 30. Kana munhu asinawo akandipawo 15 zviri right. Nekuti nyika iri kunetsa, nyika haina mari. Alright. Mune vana nditi? Hongu. Ngatiti imimi muzuva ranhasi masangana nemurume akakubvisai umhandara, masangana ekubhawa pangave patouchline, ari kuda kukecha, munomubhadharisa here? Ndinotomubhadharisa nekuti ndoenda pabasa. Ndinotomubhadharisa nekuti ndoenda tova pabasa. Nekuti kana aida nezvangu inini paakandibvisa umhandara dai akanondiroora kumba kwana amai vangu. Zvino akangondibvisa umhandara akangondisiya kuratidza kuti anotofanira kutongondibhadharawo zvinoitawo vamwe varume. Alright. Then zvimwe zvanoda kuti ndinzwisise futi ndoziva kuti vanhukadzi vane madays avo epamwedzi ane maaziwa handiti ka. Right. Ngatiti kumadays iyaya ariko maakumadays iyaya pamwe zvinhu hazvina kumira zvakanaka mumba, hamuna chekubata kana kuti hamuna mari yerendi. Ndeapi matanho amunotora? Ndinotosarudza kupfekera kotoni kumberi kuti ndione kusvirwa. Ndikapedza kusvirwa hangu ndobvisa kotoni yangu munhu asingazvione ndotoita disguise. Pakotoni da unatsonzwisisa ipapo because kotoni munhu kana muchiita bondeka murume anenge achipusha kumberi. Saka imimi kotoni manje marisa kumberi harizoende here kumberi mberi kwokuti rinotadza kubva. Ndinotorigomera kusvika rabuda. Alright. Ndotorigomera kusvika rabuda zvekutoti plus irowo futi rikaramba riri mukati ukanzwa kunge wakutota rinoita richipusha richidzoka rega kudai. Alright. Saka pa 20 years zamataura imimi kuti 20 years idzi muchiita zvechipfambi, kufungidzira kwenyu imimi marara tingati estimation marara nevarume vangani? Izvozvo ndingakunyepere mwana wababa wangu kuti nditoziva ndikatoda kutodzibatanidza dzinotonosvika kumarawi kumusha. Ndingatokunyepere because handichatozive nhamba yevarume wandarara navo. Kumusha kwenyu kuMalawi? Ndo kwakabva dzinza redu ikoko. Alright. Aiwa, papo panatsonzwisika. Ameno mune zvimwe zvekutaura here futi? Chakutaura chandingaite ndechekuti kana vakatinzwawo president chichemo chedu semahure ngavaite vachitionawo vachitibatsirawo sezvinoitwawo kunana South Africa. Mahure anotopiwawo mari yekunzi zvibatsireiwo tizvione zvekuzviitira. Nokuti tikange tisina mubatsiri ticharamba tichingoita basa iri. Tichiramba tichiita basa iri ticharamba tichizora zvirwere nyika yese. Saka ngavaite vachitionawo vachitipawo mari allowance anoenderanawo nesu kuti mwedzi unoyu vasikana unganai pakati toungana wotionawo sevana vavo nokuti tiri vana vavo. Zvinowanikwa kuenda mubhawa tichiita basa iri asi hatisi tese tiri kuriita basa iri nekuda. Vamwe tiri kutoriita nekuda kwemasituation atorarama nawo muupenyu. Saka vanofanira kumbotiunganidzawo tichitaurawo zvichemo zvedu. Kana vachitibatsirawo tibatsirawo, kana vachitidzidzisa kuti toita mukando uyu toita vachitipawo mari tinenge takasununguka. Sema-sex workers emuno muZimbabwe tisu vacho vanotengesa bonde vanorarama nekutengesa bonde. Saka taingoda kuti dei baba vedu vatinzwirewo tsitsi kana amai vedu vatinzwirewo tsitsi vachiitawo vachitibatsirawo. Toziva kuti zvatiri kuita havazvidi asi kuti tiri kuzviita nemasituation. Saka ngavaite vachitibatsirawo vachitisapotawo. Kwete kuti tikamira murodhi tosungwa
neporisi. Hatidi kusungwa nekuti tiri kutoitawo basa randiri kuita rakangofanana nebasa ramahobho. Mwe nomwe kana ari pabasa rake ngaasiwe ashande. Chatiri kungokurudzira ndechekuti ngavatisiye tiite basa redu tisingasungwe. Handiti tikabira munhu tosungwa, asi kana ndisina kubira munhu, aiwa ndiri free kuita basa rangu randinoda munyika ndisina anondibvunza. Ndochichemo chandiri kuisawo kuti dai hurumende yedu yatinzwirewo tsitsi nebasa redu ratiri kuita. Saka kana muchinge masungwa munobhadhariswa faini yemari. Tikasungwa tinozobhadhariswa ma20 kana kuti ma15 kana kuti ma$30. Of which mari yacho dzimwe nguva unenge usina. Wakutomboita mazuva wakavharirwa wozongobuditswawo. Kana vatonzwawo tsitsi vamwe havakunzwirei tsitsi mapurisa vanotongobva vaenda nemikoti makutoenda kujeri. Takusiya vana vachitambura. Ndo pari kuzoti vana vedu tikavasiya ndopavanotora zvinodhaka vachinwa nekuti unenge usipo. Right. Makondomu muri kuawana mahara here? Makondomu tinomawana mahara. Inini ndinopiwa kuNew Start Center. Ndokwandonopiwa makondomu. Handitengeserwi kondomu. Kunze kwokutoti ndikatodawo flavor kondomu ndopandotoritengawo mboma ndiendire. Asi kana ari mamwesa aya maGD aya ayo tinotongomapiwa kuchipatara mahara. Aiwa ndofunga information tainzwa.